Mangwanani, Happy New Year, Happy 2021. Ndini wenyu DrStem ndiri kuno kuUnited States, ndinokukwazisai muzita ratenzi wedu Jesu Kristu. Uye ndinoda kutanga nekutenda nekupiwawo uno mukana wekunge ndakaungana nemi mangwanani ano pamorning prayer yenyu. Ndisati ndatanga ndinoda kuti pamusoroi pane vanoremekedzwa vari pakati pedu, vafundisi, vana baba, vana mai, varongi veuno musangano, vana sisi, hanzvadzi, vana mai navana mbuya. Ndinodazve kukumbira ruregerero nekuti ndichange ndichiita ShoEnglish so that ndikwanise kunge ndichikupai shoko ranhasi. I pray that, Mwari vandishandise nokuti ndiri mudziyo wavo. Saka ndokumbira kuti vandishandise kuti ndinge ndichikupai topic yedu inonzi iyo New Beginnings, Mavambo Matsva. Sekutanga kwatiri kuita 2020 ino, zvinenge zvakanaka kuti tinge tiine matopics iwayo. Uye whoever akatanga nekuti ngakuitwe matopic for each day, what a brilliant idea that was. So I also want to comment on that, because that was a brilliant idea. Nekuti ndakabva ndaona ndichikwanisa kunge ndichipika on a day, ndisanetseke nokuuya netopic, because then I picked on a topic that I know matopics andinoziva. Saka ndichange ndichifara zvekudzoka zvekare muna January muno ndichadzoka kechipiri. Ndakabva ndanonga maviri, saka mazviona matopic akanaka kuti tinge tine matopic. Topic yedu nhasi inoti iyo New Beginnings, Mavambo Matsva. Kubva kwatiri kuita COVID-19 ya 2020, vadikani inyasha kunge tiri pano. It's by his grace and his mercy that we all made it through 2020 kuti tipinde muno muna 2021. Pane zvakawandisisa zvatakaenda through, setbacks, failures, vamwe vakashaya mabasa, tine vazhinji vakarasikirwa neupenyu, tine vazhinji vari kurwara panguva dzino neCovid iyoyi. Kune vazhinji vanga vaine kurwara kwavanga vachiita asi kwawedzerwa nemastress anouya neCovid-19 nezvayakatiwira nazvo, zvichibva zvaita kuti zviwedzere zvinotitambudza muupenyu. Saka when we're talking about new beginnings, we are talking about everyday new beginnings. Yekuti tafeswa manje because of COVID-19, we are faced with having to start over in many aspects of our lives, that we have to be open to new beginnings. COVID-19 kana isati yasvika, one of the problems that we are having now, inini kuno kuAmerica ndiri therapist, saka ndakuita ye telephone therapy nevideo therapy, ndichiita counseling. Saka vanhu vazhinji vari kuuya kucounseling iye zvinezvi married couples. Taakuona kuti zvakutanga kuaffecta macouples zvakanyanyisisa panguva inoyi. Saka paine vari pakati pedu vanenge vairi macouples, muchiona kuti sei mazuvano hatisi kuwirirana zvakanaka, uye zvinhu zvakungoita kunge we are more irritable, tiri kutsamwirana zvakawanda, kana kuti zvinhu zvakawanda zviri kubva zvauya. Hamusimi mega. COVID-19 yaunza mabopoto pakati pevamwe, yekuti we have to commit again to getting to know each other, macouples, to know each other and reset zvese zvamanga muchiita muupenyu hwenyu, mumhuri yenyu, to match and fit what we have facing us right now, kuti zvinhu zvikufambirei. So we're talking about new beginnings. John 10 verse 10 inoti iyo, I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Therefore, in 2 Corinthians verse 5 and 17, inotauraozve ichiti iyo, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. These two verses zvinoti yeuchidza kuti we are a work in progress.
And as people that are in Christ, becoming new and renewing ourselves is an ongoing process or part of life that we have to continue understanding kuti panguva dzega dzega zvinhu zvinochinja. Change comes to us. Asi Mwari havatisiye tiri tega pachange iyoyo. Pakuchinja kunenge kuchiita zvinhu muupenyu hwedu, pakuita new beginning panenge pachiitika muupenyu hwedu, Mwari vanenge vachitiendesa pane chimwe chinhano cheupenyu hwedu. Chazvakaipira vadikani, pakuchinjwa apa tichienda mu-new beginning, handi nyore, handi chinhu chisingarwadze. Pa-new beginning yega yega, pane chakare chinenge chichifa. And I mean that in the sense yekuti even patiri pahunhu hwedu individuals, kuti uwane chinyowani, kuti ukure unosiya huwana hudiki, unosiya kunge uchipiwa zvinhu wakagara pasi uchingotaura kuti maindoda chakati, unosiya kungoyamwiswa kwaunoita uri mudiki nekuti unenge wakura. Kana wakura hazvisisiri nyore kuti unge uchingowana zvawaisiwana uri mudiki. Ndo pama-new beginnings patinoda sometimes tinokanganwa kuziva kuti pakurwadziwa kwega kwega, pakutambura kwega kwega, pane chinyowani chakanaka chiri kubudapo. Zvinenge zvakaoma kugashira nekuti nguva zhinji patinenge tatambura, patinenge tapinda mutsaona, patinenge tapinda mumatambudziko, kunaka kwacho kwe-new beginning kwacho hakuuye immediately after your struggle, hakuuye immediately after kutambura kwako, kunozouya pave paya wakanganwa. Saka vanhu vazhinji vanoti, why then do we go through my struggles and go through kutambura and go through kuchema tisingawane ipapo kuti chii chandachemera, chii chandatamburira? Sei zvichidaro? Nekuti kutambura kwatinoita muupenyu hwedu, kutambudzwa kwatinoitwa muupenyu hwedu, handi kuti zvinoitirwa kuti tiwane zvitsva, zvinoitirwa kuti tiwane new beginning, zvinoitirwa kuti tikure mumweya, kuti tikure muna Kristu. Ndo new beginning yatinenge tichiendeserwa over and over, to get to know him, to get to understand God, to get to understand how he works, kuti everything in us is a work in progress. Yari kutiumba isusu kuti tigowana iya yatinenge tichiti, kuti ndiri career coach futi life coach avanoita kunoko aya ndinoita izvo. Saka we have this ndingikiri focus yekuti vanhu vazhinji vanoda kuziva kuti what is my purpose and what am I passionate about. And I have realized kuti mu 30 something years ndinoita basa irori, kuti the one thing that has worked for me and those people very successful, vanhu vanotanga vaita passionate about God, vaita purposeful yekuita basa raMwari. Nekuti nekudaro tinenge takangotarisira kune mumwe, kuna ivo tenzi kuti imi chindiumbai. And every time that I go through my troubles, every time that I'm faced with my challenging changes, I know that whatever it takes, whatever I am going through, it is all for the sake of me knowing and understanding God's purpose for my life. And the minute that I get to understand and allow him to use me to his will, I now find my passion. I now find myself excited, happy to do his work. Because the best thing about new beginning ya unenge uina Mwari, ndeyekuti you don't have to do the work. He does it. He uses you. You don't have to struggle because he has already struggled and he has already paved the path for you. So the good news
is to start afresh and have a new beginning. You have to begin with God. You have to renew your passion for Christ. You have to renew your faith in his plans for your life. You have to believe and renew and start afresh in following his footprints, allowing him to carry you through your day-to-day lives. Vari pakati pedu tenzi vadikani. Nepo tiri kuramba tichienda mberi nepandemic ino nemastruggles atiri kuenda through muupenyu hwedu, munyika dzedu, Mwari vari kuti reminder kuti imimi, just be open for new beginnings, because I am with you and I'm leading you to your new beginning. The thing about it is, new beginning yangu inini Stembile wavanoti Dr. Stem yakasiyana ni new beginning ya Mary kana ya gogo vangu mbuya sanganza vari pano, yakasiyana new beginning yedu nekuti path yavo yavakaronga for upenyu hwedu isusu mumwe nemumwe wedu yakasiyana uye iri perfect for your life. Saka ukange zviya uchiona wakutarisa kuti ningu yani zvakanaka zvaitirwa naMwari, mhuri yake yakadai yakazoitirwa zvakanaka, kana kuti ini wangu upenyu sei husiri kuitawo zvakanaka, usakanganise kudaro, nekuti uri kukanganisa pfungwa dzako dzekuramba wakabata mupendero watenzi kuti uratidzwe yako iwewe yakafitana nezita rako, Maria, Mary, Sarah, Stembile, John, James, rese munhu wega wega une chako chinangwa chawakasikwa nacho, purpose yako yawakasikwa nayo. Saka it is apparent kuti ubvume kuti every new day yatamuke ngainge iri a new beginning. Every new moment yaunenge uri ngainge iri moment ye new beginning. Ndiri kudaro nekuti panguwa nepazuwa rega rega uchaona vanhu, uchawana message, uchaverenga chapter, uchawana messenger ichauya pa WhatsApp, pa text message, pa email yaunongoona wega kuti kwa hii message ndatumirwa nani, kwa hii message iri kuti chii. Be open, because every day Mwari vachatipa ma instructions towards our new beginning. Today is a new beginning for you. Today is a new beginning for me. Today is an exciting day for you. Today is an exciting day for me. Don't look back, because regretting my regrets haakubatsire kuona zviri mberi. Ndinonge ndichiyeuchidza vanhu kuti kana uchidrive motikari zviya izvi, haudrive wakatarisa shure, iwe uri kuenda mberi uchiti rega ndimbonyatsoona wakatenda musoro, uchiti rega ndimbonyatsoona kuti kuri kuita sei kumashure, nekuti unodi unobondera. Neupenyu hwedu hunodaro vadikani. Ukaramba uchitaura zveshure, ukaramba uchitarisa zveshure, zviri kukudzosa mashure uye unobondera kwauri kuenda. New beginning inoda kuti unge wakatarisa zviri mberi. New beginning inoda kuti unge uchipemberera on what could be possible for your life, what you can do for your life. Every beginning of the year, ndinoita my instructions and sometimes my workshop, and ndinoita ekuita my vision board. Kana musati mambozviita endai munocheka pa website pangu, pane information, because ndakanyora book this year yekuti vanhu vanyatso kuverenga kabhuku kadiki ke vision boards, because vazhinji vedu takakura tichinzi aiwa haikona kufarira zvinenge zvisati zvaitika, unozvishuridzira. Ndozvataikura tichiita. Tozoudzwa kuti aiwa Mwari vari kuti farira zviri mberi, farira zvisati zvaitika, farira zvauri kuda sezvaitika kare, nokuti ndakatozvironga kare inini Mwari wako. Kunyangwe dai zvooma sei, uchasvika chete pane zvekufarira ipapo, uchasvika chete pavision yacho iyoyo. Saka it's important kuti tisete up a vision yekwatiri kuenda. Zvakanzi izvo neBhaibheri, those people without a vision shall perish. Musatange nekuzviisa palist yevanhu vachaita perish nekuti hamuna vision.
musatange nekuzviita munhu asingabudirire mune zvirongwa zvaMwari, nekuti munhu wese anofanirwa kunge achibudirira. Hapana akasikwa zvichinzi haana chinangwa, purpose yaMwari. Every one of us tine purpose yaMwari yavari kuda kuti vatiitire. New beginning yedu iriko every day, each and every moment. God says he makes new things. He is not in the box. Yekuti some box rekuti zvinhu zvisati fambire. He's an out of the box God. Wekuti iwewe vimbaneni and continue to live your life knowing kuti I'm taking you somewhere. Knowing kuti with every step that you take, with every new start that you do, I am with you. Do you see me? Do you feel me? Do you understand that whatever it is that you're going through, that you will go through in order to get to where you want to go, that I am with you and I will be with you? But you have to acknowledge me. You have to understand that I'm with you. You have to understand that you're not alone. So at the beginning of every year, it is customary for all of us kuti tifunge about new resolutions, zvinhu zvitsva zvatiri kuda kuti tiite. Asi nhasi uno ndauya kuti ndizokuremindai kuti pembererai, because whatever 2021 will bring to us, whether kuchema, whether kurwara, whether kurambwa kana kurambana, whether kudanana, zvinhu zvakaoma, whatever it is, Mwari vachange vari mukati mazvo as we go through these new beginnings. I'm not saying don't fight for what's yours, but I am saying surrender when you have done all you can and there's nothing else that you know what to do. Surrender and allow God to give you the new beginning that you deserve. One thing that I want to also remind you, tine my excuse vanhu vese, handingati vanhu vechitema chete kana kuti vanhu maZimbabwe chete, munhu wese semunhu wenyama, tine my excuse atinoita ekuti unoona munhu ini now will be number one tanga tiri live ndichitaura nemi live ndaiti sumudzai maoko. Vakamboita zviya zvekuti ukanzwa chinhu chinyowani chekuti munhu anouya akati iwe wadii kumbotraiwo zvakati izvi ndiri kuona vamwe vachiti zvinoita, iwe woti handisati ndambozvinzwa zvakadaro izvi zviizvo zvezvo zvanzi iwe ndanzwa kuti pane maningi maopportunities ari kuitika akanaka ayo woti aiwa those opportunities handidi, kana kuti those people I don't like to connect with, saka let me wait on mine because I know what I want exactly. I am the queen of that. Wekutanga ndangoti aiwa and then ndazodzikama, kana kuti ndadzikamisa hana ndateerera tenzi toona kuti kozvino zvandinovharira. I pray for divine interventions nema-divine connections every day, yekuti Mwari nditumirei vatumwa venyu, nditumirei ma-messages enyu anondibatsira kuti ndirambe ndakangonanga kuita basa renyu nemazvo, and then I don't get to listen to those messengers. Who am I to dismiss those people that are coming to me? Who am I to dismiss those messages that are coming to me? So quit making excuses. Quit shutting doors that God is opening doors for you. I've learned the hard way to not do that. Reaction is quick, yekuti ndanzwa chinhu ndinongotanga kuti no handidi, and then zvino izvi nekukura mumweya ndahave quick kuti aiwa kutamba hangu mira ndimbotanga ndaverenga more, can you give me more information, can you tell me more about it? And the more I do that, the more I see myself changing. It's a new beginning for me. Let it be a new beginning for you. Be open to who God sends to you. Be open to what God says to you, because each and every day pane ma-messages akawanda ari kuuya kwauri,
as messengers anouya ari mamessage, anouya ari mumamusic, masong, anouya ari pamaposter boards ekuti unenge uchidrive uchingoona board yakanyorwa message, unenge uchitena radio on ungonzwa message. Tangai kuteerera mangwanani ega ega. Itai Mwari ndinotenda nemukana wamandipa pazuva ranhasi kuti ndinge ndichimuka. Asi ndokumbira kuti mundipe nzeve nemeso emweya kuti ndinzwe imi, ndione imi. Chindideredzai inini ndichiita mudiki kuitira kuti ndingokuona ini kukunzwai. I can't wait for those messages and messengers that you have for me today. I cannot wait to meet them. I cannot wait to hear them. I cannot wait to see them. And you go, amen, and start looking, listening. You will see things that you haven't seen. You will hear things that you haven't heard before. As you begin afresh, every day is a new beginning. Every moment is a new, beginning for you. So what do you need to do? You have to act in faith. New beginnings require that we step out in faith, that we don't have any excuses, that we learn new things about ourselves. We learn new things of doing things in our lives. Vadikani kudzidza zvakadzizvo kufunda kuperi pachizimbabwe pedu. Ngatiitei vafundi veshoko, vafundi vezviito zviri munyika. There are new ways of living. There are new ways of doing business. There are new ways of interacting with each other. There are new ways of coming up and coming out into the world today. Learn what will work for you. Be open to new beginnings. Be open to new ways of connecting with other people. Make it a point to connect with new people vausati wamboconnectana navo before. It's easier than ever now because hauchamirira kuenda kune mamwe meeting kuti ugozonoona munhu kumeeting and get to do ma connection ataita aya ma marketing connections or interconnections nevanhu, because now on in the internet you are able to connect with many people from different, facilities of capacities in life. You're able to do that. Reach out to somebody that you've always wanted to talk to. Reach out and enroll in programs of somebody that is providing programs that you've always wanted to be involved in or to learn something about. Because as you do that, murukukura mumweya. As you do that, you are expanding yourself and allowing yourself to grow and have a new beginning. I'm very excited about this opportunity in this season of our lives. And because we have connected at a deeper level than we could, tisati tave confined into these small spaces of our houses and our environments. Taimirira kuti tichazoonana pamusangano kana tagona kutravela. And for me, Australia kure neku United States kwandiri kuno kusaka every time that I was invited kuti ndiuyeko, it was a matter of the funding yekuti ndisvikeko, and then the thought of flying for 2-3 days because of the time difference yaibva yakutamitemesa musoro. Asi hunai zvinoita nyasha. Nasi uno I'm speaking before you. Nasi uno takonektana tabatana nenyaya ye new beginnings and new ways of doing things. The other thing that I want to advise you kuti muite is try new things. Yedzai zvinhu zvinyowani, musangorambe muchiita zvinhu the same way. This meeting yamuri kuita yezvinezvi, you've been doing it telephone. Right now, I want to challenge you kuti chiitai muite pa Zoom. PaZoom, vamwe vachaonana, vamwe vachange vachingofona in as well. But now you'll be able to get people from around the world calling into your prayer line because of Zoom. Because now you won't be using a local number. Mnenge makushandisa Zoom. Saka people are able to call in and come into video. You can actually even do audio ye Zoom.
munoshandisa Zoom iri audio, and you don't have to put the video on since it's an early morning thing, and people are still trying to get ready for work kana kuti morning vachibva kumabasa, saka you can still do it, but maita pa Zoom yekuti maita open up. It's a new thing that you can try and and do. Try chikafu chinyowani mbamenyi momo mungofryawo zvimwe zvinyowani motarisa pa YouTube maexperiments ema recipe yavainavo aya. Try that and cook something different for your family. Mobikirana zviri different zvekuti mutry, just to try new things and new ways of living life as you begin a new way of living as well, as beginning a new year in your life. Don't be afraid to fail. Kana muri munhu arikuda kuita zvemabhizinesi, kana kuti arikuda kutangawo kutaura nevamwe, or putting together a group that is a support group yekutaura about different things about life, try it out. Don't be afraid. Nekuti failaka is the gateway to success. If you don't fail, it actually says, in the history that many people vanozoita successful ndevaya vanenge vaita failure after failure after failure. Kana kuti vanototanga inotanga kwandakaita ndaitanga nemaworkshops andaita many a time pandakatanga ndichiri kugara kuBoston, because yezve ndagara kuOrlando. Many a time ndaitanga ndichiita maworkshop iwaya ndichiita mainvites kungouya mai vangu chete. Ina mai vangu ndakaronga room inenge ine 50 machair, matables, ndine mafolders angu 50, and not one person showed up. Ndichinge ndina mai. And then I try again. Ona pauya 2 people vauya. Ozona 3 people vauya. Yodzokera zveku 0 people show up. And I said, I'm not going to give up. I'm going to continue doing it. And it's 20 something years later now. Ndakuona kuti I don't have to say much. Ndinongoannounce kuti ndine workshop, and people know kuti you know what, I'll get some value, ndichadzidza something chandanga ndisati ndambodzidza, saka I'm going to register for this workshop and I'm going to do the workshop. I'm going to take this class from her, because then they know kuti value yacho yavanowana ipapo haubvepo usina chinhu chawakabata chichakubatsira muupenyu hwako, where you are now or where you want to go. Saka failure is a good thing. Don't be afraid to fail. Saka as we go through the new beginnings, ndinokukurudzirai kuti mumwe nemumwe wedu chipo changu inini chakasiyana nechipo chanhingi chakasiyana nechipo changu nechauyu. Saka mumwe nemumwe wedu, do not shortchange yourself or shortchange isusu vamwe venyu, because you haven't followed your heart and you haven't followed your gift to go after what it is that you were created to do and what it is that God wants you to do with your life. There's a reason why we are alive. There's a reason why we were spared, because kwakafama millions and millions muna 2020. And even within the next, the last 2-3 days of this 2021, kwafa vakawandisisa zvakare. Asi imineni tasiwa, tichiri panyu. So as long as you can hear message as long as muri kunzwa zvandiri kutaura pano, there is an opportunity for a new beginning for you. Chitsva chaungaite pazuva ranhasi kuti upenyu hwako huite more meaningful to you, to God, and to those around you. If you don't know what it is that you're supposed to be doing, I can guarantee you kuti mukanamata mukakumbira kuti tenzi, I'm one of those people handisi kuziva kuti ndinange papi nepurpose yangu ine zvamuruda kuita neupenyu hwenyu. Ndiratidzei, nditumirei shoko, ndiudzei, mundiratidze pekuverenga kuti ndione kuti muri kuda kuti ndiite sei. Vanotumira shoko, vanotumira vanhu, vanotumira mazwi aunofanirwa kuti unzwe, for that new beginning to be as easy as you would never imagine, because his hand will be in it. Ndinoti ndiwo mashoko angu andata nditaure nemi panyaya yedu ye-new beginnings, Mavambo Matsva. I wish you the best as you seek his will, kuti muwane kuti yenyu new beginning Mwari vari kuda kuti muite sei nayo. Mazvita ndini wenyu DrStem
Stembile Mahlatini. Vasingaziye website yangu inoti iyo www.drstemi.com www.drstemmie.com drstemi.com. And iye zvinezvi tiri kuita zve-self-care yevanhu vevakadzi, kana paina nababa navafundisi vari panapa, it's not that handidi kunge ndichisenza nevanhu vevarume, asi kuti ndinoziva kuti tikaita stabilize vana mai nevanhu vevakadzi, imba yese inomira zvakanaka, zvinhu zvese zvinomira zvakanaka. So I'm doing self-care for women pa www.drstemi.com. Mazvita.